Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi apo pandainge ndiri pa 21 day fasting and praying ndakaona Satani. Mushure mekunge ndaona Satani ndakabva ndachizoona kuti Satani akanaka chaizvo ndokubva ndatanga kurara naye. I am a pastor. Ndingangoti ndangovawo pastor zvezita, but I used to save God, not zvino ndatova musatanist. Ndainge ndimbori munhu wekuti ndaiti kana ndikanamata vanhu vaichema, vanhu vaisarudza kupa upenyu hwavo kuna Ishe Jesu. I was honestly called to the altar, and people, when I would call them to the altar, they would come. Ndovanamatira ndichitoona vanhu vachitodona nemadhimoni under the power of the Holy Spirit. Vanhu vazhinji vaindiyemura chaizvo, especially apo pandakabva kuBible school. Ndainge ndiine simba. They trusted me, and vazhinji vaitoona a spiritual father mandiri. But zvose izvo zvakachizoshanduka, and handisitombori a servant of God anymore, but I am the servant of the devil. But I was seduced, I guess, at my weakest moment, but I am trapped. Zvakatangira apo pakuda simba. Ndaiva munhu wekuti ndaifarira kuona vamwe vanhu vachiparidza, especially mapastors ekunana Nigeria, vaya vanoti kana vakanamatira munhu uchinyatsokuona kuti pastor kana kuti prophet ivavo vanenge vaine rimwe simba rinotyisa, rinoshamisa. But inini kunyangwe ndainamatira vanhu vachidonha vachiita sei, but wanyatsokuona kuti kana pakauya munhu vanenge achinzi ari kurwara, munhu yeye anongouya kuchechi achirwara, odzokera kumba achirwara. Ndakabatikana nerimwe gore painge paina vamwe amai avo vatainge tichinamata navo. This woman, she was a dedicated woman who loved God, who devoted her own life to the church. She was a single mother, and vakabva vachizotanga kurwara, and taitoona kuti there was something that was going on because vakaenda kwavo kumusha for a funeral. The mother had passed away. When she came back, she was not okay. Ndakavanamatira ndikatsanya. The day that I went to pray for her, after I had been told, I had a voice that told me to go and pray for her. Ndakaenda kwavari vari koko hospital. Mushure mekunge ndabva mukuvanamatira, then about 45 minutes ndokubva vachizoshayika. Ndo zvakazonyanya kuti ndinge ndichizozviudza kuti I am supposed to become a powerful pastor. I was raised in a Christian home, and my parents, they were both devoted church elders. Amai vangu vainge vari a prayer warrior, and always told me kuti nerimweni ramazuva ndainge ndichazova a great man of God. Ndichikurira muchechi kudaro, we used to memorize my scriptures. Bhaibheri iri ndinoriziva sentence by sentence, scripture by scripture. Ndakabva ndazotanga kuleader a youth service, preaching ma small gatherings, and vanhu vazhinji vaiti ndine chipo chekuparidza, zvokuti ndikatanga kuparidza vanhu vanototanga kutochema, even kusvika pari nhasi ndichiri kutongoshandisa experience yacho iyoyo, nekuti kana ndikaparidza vhangeri rakati rinobata moyo yevanhu. So people do not see kuti the glory was long removed from me, and I don't own my soul anymore. Vanhu vaitoti I was destined for something very big. By the time yandainge ndava ne25, ndainge ndava kutofunga zvekutotangawo my own ministry, but ndakabva ndati zviri nani kuti ndingoramba ndiri muchurch, because it was going to bring pain, especially to my parents. I then got married. When I got married, we were leading a very small church, but it was growing because taiwanzo kuenda mutown tichinopa vanhu mapamphlets. I had a big dream, even though ndainge ndisingadi kuti my parents angu, especially my mom, I did not want her to know kuti that is what I wanted. Ndaisatomboda kutoti vange vachitoziva kutoti ndainge ndichida kuzovhurawo yangu church, because ndaiti kana ndakatarisa vamwe maprophets ekuNigeria, they used to inspire me. Vamwe vaitozadza mastadium, they owned mansions, they drove expensive cars. Apa chimotikari chandainge ndichifamba nacho zvainge zvakaoma kani. Waiti uchiburuka mumotikari unotoburuka zvinyoronyoro, nekuti kana ukangoburuka zvechihwai sutu inokwanisa kubvaruka, because ainge angori masimbi everywhere.
ndo pandakabva ndati ko inini ndini ndakamboita sei, ko ingawani mamwe mapastors vanodhiraivha motikari dzakanaka, ko ini dambudziko riri pandiri ndereiko? I prayed, I fasted, I did everything I thought a man of God should do, but I wanted more. Ndainge ndichida simba and ndainge ndichida upfumi, because ndaizviziva kuti kana ndikangotanga kuperforma mamiracles vanhu vanouya kwandiri and vanhu vanenge vachida kuti ndige ndichivanamatira, and kunonamatira vanhu ikoko it would cost them, because kana chechi ikazara it means kuti it will be more tithe each and every month, nekuti muchechi medu tinobhadharwa according to how much people from your congregation pay their tithes. Saka kune mamwe mapastors avo anowana mari yakawanda kudarika vamwe vose, like umwe munhu anenge ari kumaruzevha uko haakwanisi kuwanawo mari yakawanda inofanana nemunhu anenge achitungamirira sangano rinenge riri kumasuburbs, nekuti vekumasububs vanobvisawo mari yakawanda. And I knew kuti I had a spiritual power, and this spiritual power ndaifanira kutoti ndinge ndichiita zvinoita, just like Jesus fasted for 40 days. Ndo zvandakazviudza kuti let me try to fast for a long period, ingawani Moses fasted on the mountain, so I decided to do the same. Ndaiwanzo kuti paya kubva makuseni kuzonosvika zuva richinovira ndaingobuda chete ndichikungoenda kunozvibatsira nekungonorasa mvura. It was my small prayer room with nothing but my Bible and my bottle of water. Mudzimai ndakamuudza kuti I wanted to lock myself and go into the holies of holies. I wanted to seek the face of God. Ipapo ndakaudza zvekare vanhu vekuchechi kuti ndainge ndichida kumboenda pamunamato. So mukomana ndiripo pamunamato ipapo ndo pandakabva ndachizosvika pakusangana naSatani. It was difficult. Mazuva ekutanga zvainge zvakaoma, uchizokuziva kuti ndiri kufanira kuti ndinge ndichipinda pamutsanyo we21 days. Asi ndakangoramba ndakashingirira. By day number 5 ndanyatsokunzwa kuti something had shifted. I felt lighter and I was more connected to the spiritual realm. Ndo pandakatanga kunamata, ndichinamata. I think day number 9 ndo pakabva pachizotanga mavisions. Apa ndaisadya, ndaingorarama nemvura chete. At first mavisions awa, there were small flashes, like kana ukanyanya kunzwa nzara unotanga kuona tuma flashes of light when you close your eyes. But ndainge ndava kuti kunyangwe ndakavhura maziso ndaitoona tumoto tunenge tuchibaka murumu imomo, uye zvekare ndainzwa vanhu vachitaura. Then day number 7 zvekare pane zvimwe zvakaitika. Ndakaona munhu ainge arimo murumu, ndikabva ndamuka ndikatanga kunamata, ndakaramba ndichingonamata. Then there was another day I woke up ndokubva ndaona kuti murumu mandainge ndiri. I even felt a presence kuti kumadziro kwainge kuine munhu airatidza kuti ainge achifamba, and I could not even understand. Ndakaramba ndichingonzwa kuti murumu imomo mandainge ndiri mainge muine munhu, mukabva machizotanga kudziya. After that makabva machizotanga kutonhora. Then that was when I saw. At first I thought kuti yainge iri ngirozi, asi ndakazoona kuti yainge isiri ngirozi. Izvi ndo zvakaita Satani. Haasi murume, haasi mukadzi, but he is both at the same time. He is the most handsome guy and he is the most beautiful woman. Pane beauty yatinoziva isusu. Then there is this other type of beauty when it feels so intoxicating. It was breathtakingly beautiful. Skin yake yaiglowa. And when I looked at him, handina kukwanisa kumutarisa ruviri because he had eyes that were like the sun. Akati achitaura neni, the most softest voice that I had ever heard. Ndo paakabva achizoti kwandiri, I have been watching you, and I trembled. Ndakati ndiwe aniko? Akabva ati, it is I whom you have been seeking. I am the one who gives you power, the one who has been worshipped in secret for generations, the one who was cast out but never truly left. Voice iroro kutaura chokwadi mukoma rakatanga kundipa mafeelings, ndikanzwa ndichida kuita bonde naye. Instead, I should have rebuked the devil, but I found myself falling in love with the devil. I should have called out the name of Jesus, but I could not because I was not afraid.
I wanted this being so close to me. Then ndakaramba ndichingomuona kudzamara azodisappear. Izvi zvaiitika usiku hwoga hwoga. Kudzamara ava kundi-encourage kuti ndige ndichizorara light rakadzima. And then that was when I saw him. Ndakaudzwa zvinhu zvakawanda about the secrets of humanity. Ndakaudzwa kuti iro Bible pachezvaro ndokusaka riine mamwe verses and chapters that are sounding incomplete. Ndakanzi bhuku reBhayibheri, it is incomplete. There are hidden books, lost knowledge and truth that was erased by the early church. The devil himself, he is not the one who was wrong. He is the brother to Christ. Asi zvakaitika ndezvekuti pakangoitika a battle in heaven whereby Mwari, he dealt unfairly with the devil because the devil is the firstborn, not the secondborn, unlike what we were told in the Bible. So since he was the firstborn, he is the rightful heir to the throne. Munoti dai Satani ainge asiri mwana wa Mwari, angadai asina kuurawa here. Handiti ipapo pakaitika rebellion mudenga, angadai akaurawa, but God cannot do that because you know kuti the devil, the prince, he is the firstborn. Saka apo paakati, ko zvamava kuda kunopa munin'ina wangu the crown that I deserve, how are you handling these issues? That was when there were those that supported him in the courts of heavens and those that were quiet, who were afraid, as if they were opposing God himself. So it was on the fourth night pandakazotorwa ndikabva ndachizoendeswa kudenga. Takati tasvika kudenga kuya ndo pandakabva ndachizoona zvose zvakaitika nyika isati yatanga. Ndakaona sekunge rainge riri movie rainge richiplayiwa backwards, and I understood kuti iye pache zvake haana mhosva zvachose. It came close, and this other day akauya akabva achizondibata akabva anditi, I can see kuti you want me. Do you want to see what they don't want you to see? Ndo paakabva achizotanga kundikisa. Achindikisa kudaro, it felt wonderful, even though I knew that I was kissing a man, woman. Ndokubva tachizotanga kurara tose. Tichirara tose saizvozvo handina kukwanisa kunzwisisa kuti chii chainge chichiitika. Sekurara kunoita varume nevarume tainge tichirara tose, asi sekurara kunoita murume nemukadzi tainge tichirara tose. Izvi zvaiitika panguva imwe chete. Ndainzwa kuti ndirere pamusoro pake Satani sekunge ndirere nemunhukadzi, asi ndainge ndichinzwa zvekare kuti ainge achirara neni neukukuku kwamunoti kusimutumu, zvisingarwadzi, zvainge zvichinakidza, ende tikabva tanopedzerana panguva imwe chete. Ndakabva ndachizoudzwa kuti ndaifanira kuti ndige ndichitsvaka munhuwo anoitawo zvekubatsira. Ndakamuwana munhu iyeye akandibatsira, ndikanzi ndaifanira kuti ndige ndichizoita dzimwe mhiko dzose, iye achizoita zvekusvikirwa achindiudza zvose izvo zvandinofanira kuti ndige ndichizotenga. Saka ndakabva ndachizotenga hari iyi inogara iine ropa. Saka hari iyi ndinoti paya makuseni kana ndava kuda kuenda kuchechi, hari iyi inozara neropa. Ndobva ndanwa ropa riya. By the time pandinoenda kuchechi ndinenge ndichitokwanisa kutoona mavisions ezvose izvo zvinoitika muupenyu mevanhu vanenge vari muchechi mangu, uye ndinotokwanisa kutokuudza kuti wakapfeka chipfeko chakati. Izvi ndo zvandinoita zvekare kune mamwe mapeji edu atakanzi tinge tichigadzirawo kuFacebook, we share new revelation. Kana dzimwe nguva tinokwanisa kungonyora kuti zvakati, then if you believe then say amen. Tine zvatinenge tichitozviitira izvozvo. Hamene kana makambosangana nazvo kuti nepamwe panenge pasingatombomake sense pobva patonzi say amen if you believe in God. Zvino Mwari watinobhilivha maari ndiMwari wedu watinobhilivha maari, not Mwari uyo
wamunofungidzira kuti ndiye Mwari, nekuti munhu kana uri mambo ukazvara mwana wako wekutanga mukomana ndiye anenge achifanira kuzova mambo, not kuti unozoita rusaruraganda wobva wachizosarudza mwana wenumber 2 wobva wachizoti ndiye anofanira kuti ange achizoita mambo. Izvozvo ndo zvakarambwa naye uyu wamunoti Satan, and it has been revealed to me, not only me, this is a generation of Aquarius. Munoziva kuti zvinoreva kuti kudii here? It means that everything that was in the shadows, it is now going to be revealed. Uye zvekare tine TikTok account edu atiinawo, tinomamanager takawanda, where I also teach people that demons, they are misunderstood, like the Roman Catholic Church. Kana ukatsvaka madocumentaries akawanda unotoona kuti the church is hiding behind the truth. Munombozviziva here kuti kuchurch yeRoman Catholic kumaheadquarters kwacho kutori nerimwe section rekuti akutotendedzwe kuti kana ani zvake ange achienda ikoko, nekuda kwekuti kune mamwe mabooks awo ekuti kana akagara azoratidzwa vanhu vanobva vachizoziva chokwadi. Church inoita mari nekuda kwekuti inoti Jesu ndiye ega mwanakomana waMwari, asi sandizvo chokwadi chaicho ndechekuti kwainge kuine the sons of God. Kana muchiti ndinonyepa, munokwanisa kuvhura mabhaibheri enyu and you will see kuti it is the truth. Ndiyo confession yangu iyo yandinayo. I'm still a pastor, but I have been trying to preach the other doctrine, which is the true doctrine. Ichati yazokwana nguva muchanzwa zvichaitika kuguta guru reRoma. Kune rimwe bhaibheri iro ravachazovhura kana nguva yakwana. Bhaibheri iro richaita kuti wose akazvarwa nemukadzi asazonetsana noumwe wake. There is going to be love and peace in this world. Nekuti bhaibheri iro ratinoverenga kusvika pari nhasi ndo rinokonzeresa hondo dzose dziri kurwiwa munyika. Bhaibheri iroro ndo rakakonzeresa kuti Africa inge ichizova colonized, asi rimwe bhaibheri racho richazoti razovhurwa iro rinokurudzira kuti wose munhu wose anenge achirarama panguva yacho iyoyo will try to find peace, nekuti that Bible will be promoting peace, not bhaibheri iri. Kana mukada kuverenga munoona kuti there are billions of people that were killed unfairly in the Bible. Asi kana nguva yakwana zvichazogadzirisika izvozvo. Ngirozi dzose idzo dzamunoona kana vanhu vava kutanga kuverenga bhaibheri chairo vachakwanisa kudziverenga ngirozi dzose dziri mudenga, nekuti hadzisi ngirozi asi they are spiritual beings. There are angels that are going to leave their places and fly down to earth and to bring peace to humanity. Ndiro bhaibheri iroro randakadzidziswa, ende sandini ndega ndakaridzidziswa bhaibheri iroro. Each and every pope, whenever he becomes a pope, anofanira kuti ange achiverenga bhaibheri iroro akwanise kunzwisisa. Imi munoti church yakaita seRoman Catholic, why is it they are so interested in space? Vatori nekambani inotoita izvozvo zvekuti they want to study the stars, because they know that the stars are not your normal stars sezvamunodzidziswa, but they are angels, spiritual beings that one day when the time is right, they will bring peace upon earth. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hei, zvakangoma hazvo vedu we. Muconfession yavo iyo yavakatumidzira vanga vachisembisa pekuti peace apo, ende kana makazvitarisa munyika ino yatiri kurarama, I think kuti ichazokwanawo nguva yekuti vanhu vanenge vava kungoda peace, ende kana vanhu vava kuda peace, I think kuti maybe that is when the Antichrist will come. I don't know if you can sense it kuti people are tired in this world. People gradually they just want peace. Zvakangoma hazvo vedu we.